Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Nyanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndiri murume uye ndinoshandawo basa rekuti sometimes ndinokwanisa kupedza basa late somewhere around 11 p.m. apa ndinogara kuAvondale. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakati ndapedza basa one day ndakabva ndapinda muroad kuri kuenda kumba. Apa ndinoshandisa motikari yekampani iyo yandinofamba nayo. Ndiri mukudhiraivha kudaro ndakabva ndangokaruka ndaona vamwe ambuya vechikuru but from afar vachiratidzira kuti vainge vachitambudzika mukufamba kwavo ende vairakidza kuti munhu ainge achidzimbirwa nemuviri. Ndakabva ndadhiraivha ndikabva ndanomira parutivi navo. Asi chakandinetsa ndechekuti why mbuya ava vainge vari kufamba vari vega pakati peusiku kudaro. It was around midnight. Ndakabva ndamira paya ndokubva ndati nhai gogo, ko muri kuenda kupi? Ivo vakabva vati mwanangu, uchindiona kudai ndiri kutobva kwachihota. Saka unongoziva hunhu hwevakomana vemichovha vandinyepera kuti vanondisiya pachipatara. Asi vabva vandisiya pamakombe apo vakabva vati mbuya uko isusu hatichaendi nekuda kwekuti motikari yedu yafa, saka chifambai muende, nzira iyi haina matsotsi. So ndafamba kubva kumakombe uko ndichishingirira kuti ndinge ndichirapwa. Muviri haisi kuita zvakanaka mwanangu. Asi mukutaura kwose kwavainge vachiita vaita kunge vanotaura vachikakama pamwe nekunonokera kubuditsa mashoko. Ndakabvunza kuti nhai gogo, kufamba mega kudai kasi hamuna mwana here? Ivo vakabva vati kwete mwanangu, mwana handina ende murume handisisina, akashayika. Nekuda kwekuti ndainge ndavanzwira tsitsi mukomanashi, ndakabva ndabuda ndikabva ndavhurira gogo vaya dhoo remotikari. Vakabva vapinda mumotikari but takati tati fambei. Chinhu chakazondinetsa ndechekuti ndakati ndichitarisa apo painge pakagara gogo ndakabva ndazongoona musoro wavo gogo ivavo chete. Asi mutumbi ndainge ndava kusauona uye mapfekero avainge vakaita apo pavainge vapinda mumotikari mangu vainge vasina dhuku. Asi vakazoti vapinda mumotikari vainge vatopfeka dhuku riya rinopfekwa nemachawa rekuti unenge uchingoona maziso chete asi fesi yese unenge usingaioni. Ndakamboti pamwe ndini ndiri kukanganisa kuona, asi ndakazomisa motikari ndatoona kuti ndainge ndarova almost 2 hours mukoma ndichingodhiraivha kuti titi tinosvika papari renyatwa. Ndainge ndisingakwanisi kusvika papari renyatwa. Ndainge ndichingoona sekunge ndainge ndava padhuze nekuti ndinge ndichisvika papari renyatwa. Apa kadistance kacho kandainge ndasarirwa nako it was about 7 minutes chete kuti ndidhiraivhe ndichisvika papari renyatwa, but now I have been traveling for more than 2 hours. Ndakamisa motikari ndokubva ndatarisa paya painge pakagara mbuya vaya. Ndakaona mbuya vaya vasisipo, vainge vakagara kusiti rekumashure. Ndikabva ndati ambuya, nhaiko imimi mumbori ani ende why muri kundishungurudza kudai? Inini ndichitoda kutokubatsirai, handiti kukupinzai mumotikari mangu, inhau yekuti ndakunzwirai tsitsi. Mbuya vaya ndipo pavakabva vati kunyangwe ndiri mupenyu ndo zvandainge ndichiita. Ndainge ndiine utsinye, itotenda vadzimu vako naMwari wako. Ungadai wafa kare panguva yose iyi yatafamba. Ndanga ndichida kuti unge uchiita head on wobva wafa kuti tinge tichifanana. Vapedza kutaura mashoko iwawo akandityisa nekundivhundutsa. Gogo vaya vakabva vangonyangadika. Mukomanashi handina kukwanisa kana kusitata motikari. Ndakaita sekunge ndainge ndanamirwa glue pasiti remotikari. Ndakazoshinga hangu semurume ndikabva ndadhiraivha kuenda kumba kwandakazotosvika kwatochena mukoma. Ndakadhiraivha through the night. Ndinoti kana ndikazvifunga zvinhu izvi, pese pandinodarika nenzira iyi mwoyo wangu unobva waita kutya ende ndinonzwa kamwe kakutya kekuti handikwanise kana kuzvikontrola.
uye kuti nditakure munhu zvinhu zvava kutondityisa zvekare. Ei, vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Zviriko here zvinhu izvi? If you have any similar story, please do not hesitate. Uyai kuinbox kwangu ndobva ndazoposta nyaya yenyu. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma Nashi, inini ndine vana vatatu, but vana ava vatatu havapo panyama, asi vana vandakaita pasi pemvura nemurume uyo wandakachata naye pasi pemvura ipapo. Nyaya yangu inganetsa kunzwisisa, asi izvi ndizvo zviri kutoitika kwandiri mukoma Nashi. Kurarama kwangu pamwe nemurume wandiinaye uyo asiri wemumvura, tinogara takangonetsana, uye kuti ndinge ndichikwanisa kubatawo mwana muruoko hazvisi kana kumbogoneka. Uye murume wangu kutaura kudai ari panhoo izvezvi. Zvinhu izvi zvakatanga sekudai. Ndakaenda kwavatete vangu. I still remember kuti ndainge ndava grade 6 holiday yesecond term, uye tete vainge vachindida nekuda kwekuti ndini ndainge ndiri sazita wavo. Mukoma Nashi, ndakati ndava kuholiday, tete vakabva vati vaizoda kuenda neni kunzvimbo yainge yakanakisa, pamwe nekuti vange vachindigadzirira remangwana rangu, sezvo ndainge ndiri inini mudyi wenhaka yavo. Panguva yacho yavakandiudza kuti ndini ndainge ndichifanira kuzova mudyi wenhaka yavo, handina kukwanisa kunzwisisa kuti ko ivo tete vainge vachizama kuda kundiudza kuti kudii. Tete havana kana kumbobvira vakaroorwa kana kuita mwana, asi tete vangu vainge vari munhu ainge ari very independent, ende aiva munhu ainge aine mari dzake, uye ndivo vainge vachitochengeta dzinza rose. Asi pavese ndini ndainge ndiri pakati pemwoyo wavo. Even kutaura kudai mukoma, hama dzangu zhinji dziri overseas dzakakwanisa kutoenda kuoverseas because of tete vangu. Tete vangu havana munhu wavasina kudzidzisa mudzinza rekwedu, ndivo vakasimudzira dzinza rekwedu. Usiku hwakazoti hwasvika, tete ndokubva vauya murumu umo mandainge ndichirara. Chinotarisa nguva kwainge kutori pakati pawo usiku. Vainge vakapfeka nguo chena, uye fesi yavo yaita sekunge munhu ainge azora maglitters ichibwinya bwinya. Tete vakabva vanditambidzawo wangu mucheka muchena uyo wainge uine malaces. Vakabva vati ndinge ndichipfeka, kana ndapedza kupfeka ndaifanira kuti ndinge ndichizovadaidza. Ndakapfeka mukoma, ndipo pavakabva vanditi ndinge ndichibatana maoko navo tichibva tangonyangadika mukoma. Takazongokaruka tatova kumvura umo mandakapinda muine vamwe vakadzi nevamwe varume vainge vakachena nezviso zvainge zvichipenya, as if zviso zvavo zvainge zvakabayirirwa madiamonds nekuti zvainge zvichinyanyisa kupenya. Asi inini ndaiti ndakamira navo vanhu vaya, ndainge ndichiita sekunge ndini ndainge ndiri mwenga wavainge vakamirira, uye painge pachitoita sekunge tiri pamuchato. Ndakati ndava kuita sendinopinda painge paine vanhu, ndakabva ndaona kuti ndainge ndichifamba pakapeti ende vanhu vainge vachirakidza kufara vachitopururudza mukoma Nashi. Ndakabva ndaona umwe murume ainge akanaka achitigamuchira. Murume uyu ainge akapfeka crown mumusoro, and crown yaainge akapfeka yainge iri crown yeumambo. Tete vakabva vazoisa ruoko rwangu muruoko rwake murume uyu, ndipo patakabva tatanga kufamba tichienda kune umwe uyo ainge akamira kumberi kwechaunga, ainge achirakidza kuti ndiye ainge ari muchatisi. Takati tafamba tasvika paya paainge ari muchatisi uya, ndokubva atanga kutichatisa. Murume uyu akabva atora imwe wedding ring ndokubva aisa pachigunwe changu. Apedza kudaro mukoma, chakandishamisa ndechekuti takabva tatanga kuita bonde tiri pamberi pevanhu avo vainge vari mumvura, tichikandirwa zvipo apa tichiita bonde kudaro. Takati tapedza kuita bonde zvekare nekukandirwa zvipo nevanhu, handina kana kuzomboona kudzoka kwatakaita mumba, asi chandinoziva ndechekuti ndakamuka nyama dzangu dzichirwadza. Nyama dzekusikarudzi kwangu ndidzo dzainge dzichirwadza.
uye ndainge ndiine kalight bleeding kandainge ndiinako, uye ring yandainge ndapfekedzwa pasi pemvura inini natete tisu tega tinoiona, ende ring iyi inotogara muchigunwe changu. Ende ndakabva ndazotosenga mimba mukoma yekutanga apo pandainge ndiri grade 7. Ndakangotanga kungosimba zvekuti vanhu vose vainge vachingoshamisika kuti ko mwana uyu wai ava kungotanga kungosimba. Izvo ndainge ndakatotakura pamuviri, ende ndainge ndichitoita masymptoms aya anoitwa nemunhu kana akazvitakura, but masymptoms awa ndainge ndichingomaita chete kana ndiri panzvimbo yekuti ndinenge ndiri ndega, kana kuti kana ndiina vatete vangu ndipo pandaikwanisa kurutsa kana kungotanga kungonzwa kungotsva like masymptoms aya anoitwa nemunhu anenge aine pamuviri. Asi kana ndiri panzvimbo yekuti panenge paine vamwe vanhu ndainge ndichingoita sekunge munhu ari kugaina a lot. Even vabereki vangu vakatombosuspecta kuti ndainge ndava nepamuviri, but because asi vatete vakabva vazobva kumusha vachiuya kuHarare ndokubva vazoenda neni kuchipatara naamai vangu. Takati tichinosvika kuchipatara kuya, inini ndainge ndichitotya kuti zvimwe kuda dokta uya ainge achindirapa achazviona kuti ndine pamuviri, but handizive kuti ivo vatete vakazvifambisa sei, nekuti iye dokta akabva angoti mwana uyu ari kungogaina weight, haana pamuviri. Amai vangu vakafara, but inini natete ndisu tega tainge tichingoziva kuti ndine pamuviri. Dumbu rangu mukoma rainge richitokura, but hakuna kana munhu akambozviona kuti dumbu rangu riri kukura. Inini natete nevamwe vavo ndisu tega tainge tichingoona kuti dumbu rangu riri kukura, endi ndisu tega tainge tichiziva kuti mwana wacho wandainge ndakatakura ainge ari mwana wekumvura. Ende ndakabva ndazotozvarira kumvura ikoko. Ndakazvara mwana wangu mukomana kusvika ndakwanisa kuzotozvara vana vangu vatatu. Vana ava mukoma nazvino vari pasi pemvura, vari kurarama vari pasi pemvura kudaro mukomanashe. Uye masikati ndainge ndichitoyamwisa, dzimwe nguva mwana aikwanisa kutotanga kutochema ari kumvura ikoko, ndobva ndatuma umwe munhu kuti ange achiuya nemwana wangu kubva kumvura ikoko. Apa ndinenge nditori muklasi, munhu uya obva atouya nemwana wangu obva andipa mwana, ndobva ndatotanga kutoyamwisa mwana. Ndakatotanga kutopfeka bra apo pandainge ndava kunonyora grade 7 yangu, because mazamu angu ainge akura. Vanhu vainge vachingofungidzira kuti mazamu emwana uyu kukura kudai inhau yekuti bhodhi yake ihombe. Nanhasi uno ndine bhodhi yakaita hombe. Saka panguva yacho iyoyo pandainge ndiri grade 7, vanhu vachiona ndiine mazamu ainge akakura vaingofungidzira kuti sezvo mwana uyu ane bhodhi hombe ndokusaka mazamu ake ari mahombe. But ndaitoti dzimwe nguva paya ndaitotanga kutonzwa minyatso yangu ichitanga kuburitsa mikaka. Ndaibva ndaziva kuti mwana wangu anenge achichema ari kumvura ikoko. Ende mimba dzose idzi dzandainge ndichitakura, sandikuti ndainge ndichidzitakura for about 9 months. Dzimwe nguva mimba idzi mukoma ndaikwanisa kungodzitakura for 2 weeks. And as for my last born, mwana iyeye ndakangomutakura for 4 days. Mimba yainge yatokura ikatosvika mukuzvarwa. Handina kana kumbogara ndatakura mwana mudumbu rangu for 9 months. Izvozvo handina kana kumbogara ndazviita. Then zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazodanana nemukomana wangu uyo ainge ari real anoonekwa. Ndakati ndadanana nemukomana wangu uyu akabva andiroora, akabva awana ndisisiri mhandara, nekuti inini ndainge ndichingofungidzira kuti zveshuwa ndiri mhandara ndo zvandainge ndakamuudza, because ndainge ndichingoti since zvinhu izvi zvimwe zvacho zvakaitikira like kuhope in a vision, like ndainge ndichingofungidzira kuti in real life I am still a virgin. But ndakazoti ndatanga kusangana naye pabonde ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndisisiri mhandara zveshuwa. But iye haana kana kumbogara azvinetsera zvake. Tava ne16 years in marriage, uye mwana wese watabara ari kufa zvinenge zvisina tsarukano mukomanashe. Sometimes ndinokwanisa kungozvara mwana wangu,
then mwana iyeye haararami for more than 2 days, kana kuti ndinokwanisa kutotakura pamuviri, but pamuviri paya mukoma panokwanisa kungotsakatika. But kana ndikatakura pamuviri pekuti panenge pachizotsakatika, handitakuri pamuviri ipapo for more than 3 months. Panowanzo kutsakatikira ndava kunovavarira 3 months, ndinongomuka ndava kutonzwa kuti handisisina kana masymptoms aya aunonzwa kana uine pamuviri. Ndinobva ndatoziva kuti pamuviri pangu panenge patotsakatika. Nyaya yazondiunza pano ndeyekuti murume wangu ari panhoo, ari kurwara mukomanashi. Zvinhu hazvina kumira mushe, chiri kuvarwarisa zviri kukonzerwa nemurume wangu wekumvura. Mukomanashi ndaneta nelife yekuitwa mukadzi pamwe nekuva mukadzi wemaspiritual beings. Vatete pavakandipinza muzvinhu izvi ndainge ndiri mudiki, I didn't have any choice in the matter. Uye ivo vakatofa kuti ndinge ndichitaura nyaya iyi, kuti ndine vana plus murume pasi pemvura. Zvinhu zvekuti zviri kungondiremera, ndiri kushaya kuti ndoudza ani, because ivo vatete vakafa vasina kundiratidza vamwe vavo. Vainge vachingogara vachindiudza kuti ndisati ndafa ndokuda kuti ndinge ndichizokurakidza vamwe vedu vacho vavainge vachirevera vainge vasingareveri these spiritual beings, but vainge vachitorevera some of them vanotorarama munyika muno. But vatete unfortunately vakabva vazongomuka vakafa. Handina kana kuzombokwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichitaura navo. Kana ndiri kunyika ikoko handisati ndambosangana anyone wekuti ndinozosangana naye in this physical world. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitsvaka anyone wekuti ndinokwanisa kuzoita connection naye in this physical world, but all that I know are these spiritual beings, and it seems as if hakuna kana anoda kundibatsira nekuti world yacho yandinopota ndichienda, it seems as if tinorarama tiri muzviboka, sort of like a clan. Saka kuclan kwacho kwandiri ikoko havadi kuti ndinge ndichizowirirana ne-other spiritual beings that are found in another clans. Handizivi kuti kune hondo dzakamboitika here ikoko dzinokonzeresa kuti clan iyo yandiri isade kuti ndinge ndichiwirirana with other clans. Ende ndinotya kuti kana ndikagara ndataura nyaya iyi zvimwe kuda ndinobva ndarambwa nemhuri, because vatete vangu, she was more like the hero of our family. Ndiye akakwanisa kusimudzira mhuri yose kubva muguruva. Rubatsiro rwandiri kuda kudzikinurwa kwemurume wandiri kugara naye, nekuda kwekuti ndinomuda murume uyu kudarika uyo wandakapiwa wekumvura. Ndaikumbira vezvemweya vandinamatire, vakwanise kundiseparata nemweya yekumvura pamwe nemarriage iyi yekumvura. Handina kana chandinoita nayo marriage iyi. I can see kuti yangovawo mweya iri kungonditambudza. Pese panofa vana vangu mukomanashi, vana vekumvura, ndinovaona sometimes vachitoya vachidzipa vana ava kuti vange vachifa. Zvinenge zvisinei kuti mwana uyu anenge achiri mudumbu. I just have a vision. Ndobva ndaona mwana wangu mukuru wekumvura achiuya kuzodzipa mwana uyo wandinenge ndakasenga, angava ari mudumbu kana kuti wandinenge ndabva mukuzvara. Zvese izvi zvinoitika kwandiri, I cannot tell my husband because ndinenge ndichitya kuti kana ndikamuudza anobva anditi ndiri muroi, obva andiramba. Hongu mari ndinayo, ende iye murume wangu wandiinaye in this physical world anofungidzira kuti mari iyoyo ndiye akaitsvaka neziya rake, but no, that is not the case. Madhoo ake ose ekuti ange achiita mari iye paainge achifamba, murume wangu wekumvura ndiye ainge achifamba ari kumberi kwake achimubvisira minzwa ende achimuvhurira madhoo awo ainge akavharirwa mukati mekurarama kwake. So murume wangu doesn't even understand kuti mari yose yaainayo imari yaakapiwa ende imari yandakamupa kuburikidza nemurume wangu uyo wekumvura, inova mari nayo yandava kuchengeta nayo murume wandigere naye. Asi ndatambura, kana zvichibvira please ndingatambura hangu pane kurarama life iri kurwadza so. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section.